Masilitokozele izibuye inkosi walibeku Jesu ukuthi siphumule. Masilitokozele ilanga leSabatha, masilitokozele ilanga leSabatha, lingcwele limnandi lilethu kuphumula. uJesu wabona ukuthi siphumule ngalo leli langa leSabatha. Inhliziyo ilangazelela ilanga leSabatha. Udini wewena udabukile na, toli Sabatha uphumule. Masilitokozelele ilanga leSabatha, lingcwele limnandi lilethu kuphumula. uJesu wabona ukuthi siphumule ngalo leli langa leSabatha. iSabatha elimnandi lingcwele kithi lilethu kuphumula. uJesu wabona ukuthi siphumule, toli Sabatha uphumule, toli Sabatha uphumule, toli Sabatha uphumule. God is still in control. Mwari achakabata chinhu chake. Chine muridzi chinichi. Muri berana Mwari. Nasi tinoda kudzidza musoro wenyaya unotiwo tichamukunda neropa. Tichamukunda neropa. Unogona kuzoti regwayana ndizvo nai singatinamatei. Baba wakudenga tokutendai nemhaka evhangeri. Zita renyu Mwari ngarirumbidzwe. Nasi uno munoti vapota nenyika zvaringana. Satani haana munhu wakafira Mwari. Imi ndimi muridzi wevanhu. Klemai vanhu venyu neropa raJesu. Musavhundusigwa, musarega vanhu venyu vachishainigwa nadhiabhorosi, nokuti ava makavatenga neropa. Zita renyu rinamatwe nokusingaperi. Amen. Toda kuti tivhurigwe kubva mukati meshoko raMwari pana Revelation chapter 12. Revelation chapter 12. Revelation chapter 12. Verse number 7. Verse 7. Inoti kudi? Zvinokurwa kwakawa pakudenga. Zvinokurwa kwakawa pakudenga. Mikaeri navatumwa vake. Mikaeri navatumwa vake. Vakarwa neshato. Vakagwa neshato. Shato ikarwa ina vatumwa vayo. Shato ikagwa ine vatumwa vayo. Vakasakunda. Vakasakunda. Nenzvimbo yavo haina kuzowanikwa kudenga. Haina kuzowanikwa kudenga. Tsika. Zvino shato huru yakakandirwa pasi. Iyo nyoka yekare inonzi Diabhorosi naSatani munyangari wenyika yose yakakandirwa panyika. Navatumwa vake vakakandirwa pasi pamwechete nayo. Come on, pasasi. Ndikanzwa inzwi guru kudenga richiti zvino ruponeso rwasvika nesimba noushe hwaMwari wedu noumambo hwaKristu wake, nokuti mupomeri wehama dzedu wakakandirwa pasi wakavapomera pamberi paMwari wedu masikati neusiku. Verengaka. Ivo vakamukunda neropa regwayana uye neshoko rokupupura kwavo. Havana kuda upenyu hwavo
mainzwa here vana vaMwari? Kumwe kwese unogona usina kubata, but Satani paanoda kuti usabata ndepekuti vakamukunda neropa regwayana, uyezve neshoko rekupupura kwavo. Zvinhu 2 izvi makamboona here kuti muchechi medu matestimonies mashoma. Munhu akada kusumuka kuti vanhu vaMwari da kutenda Mwari, ndakaita round ndiri teacher, ndakaita round dzedu dzemari for 3 years, ndikava kaimba yangu ikapera, ndoda kurumbidza Mwari. Munhu iyeye anocreate vavengi vakawanda than friends muchechi. Ndoda kuoneregwa asingashandi ndiani imo muchechi muno. Ndiye atanga kuita imberi, takadzita kare dzimba idzi. Ndinayo paZimunya, ndinayo Musakubva, ndinayo kuChikanga, kuHarare kuWaterfalls ndinayo. Munayo. Asi iye ari kurumbidza Mwari neyake 1. Matestimonies anodiwa tikati panapa toda matestimonies. Tinopuwa matestimony emuhondo kuti zinovambira rakazopfuura ndiri mubako ndakadai. Ndo matestimonies anodiwa, anozikanwa naSatani kuti hana basa, asati achiri valid. Matestimonies ari kudiwa atichakunda nawo diabolos ndeyekuti kunyange zvakaoma zvakadaro vana vasisina hane yemuchato vangu vari kuchata. Amen. Vanhu vanongafunga kuti uri kusotesa vanhu, iwe wakakomboregwa naMwari. Rudo kuudzai nezita raJesu, zvakazopera zviya kana wakakomborerwa vaudze. Even muchechi muchinopedza wati eridhamirai tisati tabuda, ndine testimony to share. The Lord has been so good to me. Mwana wangu akapasa, raiva dofasa ne15 points, neni ndiri kutoshamisika na iye ari kutoshamisika. But chechi iyi, mai mwana unosara usina bhururu pachechi. Saka munhu mwana ngozviitira zvake. Nemhaka yei Satani ndiye accuser of the brethren. Anoziva kuti kana mukaziva kuti ndi Mwari ari kukuitirai zvinhu izvi, he are depopulating his kingdom. Anozviziva. Saka kungosheya testimony chete, kusheka kingdom yemuvengi, kungorecognize kuti zviri kuitika muupenyu hwangu ndi Mwari, ikoko kwega is enough. Even kunogona kutoenderana nemunhu ari kunamata neropa regwayana. Saka tine hondo yetoda kuti timbomhanidzana nayo pano. Pakupera kwehondo iyi chazoita call, then vafundisi vachayawo tinamatira. Takabata nyaya yekunamata. Kunamata kune zvinhu zvinokudisturba, zvinodisturba nadiabolos obvious. Akakandirwa panyika, asi kukandirwa panyika vhesi inototiyo akakundwa. Kukundwa kwaakaita Paulo sobva ati handizati ndichirini ndinorarama, asi ndi Jesu anorarama mandiri. Kureva kuti kana Jesu ari mauri, nyaya yaSatani haisi nyaya. Nyaya yaSatani haisi nyaya. Zvino akandwa panyika, vatumwa vake vaya ndo vane zita remadunhirirwa rinonzi mademons kana kuti mweya yetsvina, vaakakandwa naye panyika pano. Pa3 anzi 1/3 yakakandirwa panyika pano. Kureva kuti paevery 3 Satani akatora 1, paevery 3 wakatora. Paboka rega rega rinenge rozi 3 Satani akaraura umwe chete. Ihondo yakakura iyi. Inabana Zvaka chapter 16 verse number 13. Verenga Verse 13. eka. Ipapo ndakaona mweya yetsvina mitatu, Ndakaona mweya yetsvina mitatu yakaita semadatya ichibva mumuromo weshato nomuromo wechikara nomuromo wenhema. Mira ipapo. Pamusoro uyai 1 2 3 uyai yenyu vanhu vaMwari. Siyai yenyu mabhaibheri yenyu. Mirai makangoti zvamakaita izvo. Muri kuona here? Tiri kuda ngoenzanisira. Handisi kuti ndivo. Ndizvakaona Mwari. Kuenzanisira. Itange vhesi kuti chechi inzwisise. Ipapo ndakaona mweya yetsvina mitatu yakaita semadatya ichibva mumuromo weshato nomuromo wechikara
yehell yaibva muna Satani mbune yobva muchikara munochiziva Vicar of Christ anozviita iye mumiriri waJesu panyika ino, yobva yaenda mumuprofita wenhema, spirit of Pentecostalism. Ndoda vatatu vanouya kuno, vatatu vakaita vechidiki. Kasirai vatatu, kana uya ako mwana wababa wangu, uya zvanzi, uya my brother, thank you very much. Toda kuti munzwisisa apa, tikanzwisisa apa tinosvika camp meeting yegore rinouya Satani asingatidhereri. Uya umira apa mwana wababa wangu, mirai apa mama, kauchimirai pamberi pamama apa, tsingorovana dzemudanga ipapo. Tanga vhesi. Ipapo ndakaona mweya tsvina mitatu yakaita samatavi. Mweya tsvina mitatu mira yakaita sematatya. Mira apa zvanzi, verenga munhu waMwari. Ichibva mumuromo watanga wakabva mumuromo waDiabolos. Indandomira apo munhu waMwari uyu wasvipiwa, wandomira apo. Idhimoni iri, mweya wetsvina uri kubva muna Satani mbune. Verenga munhu waMwari. nomumuromo wechikara. Muromo wechikara ibvapo, indandomira apo munhu waMwari. Verenga nomumuromo weprofita wenhema hazvanzi, indandomira apo. Muri bere sanga raMwari. Amen. NeJohani uyu paita zvitatu tu zviri pana. Iyi ndo Godhead yekukingdom yaSatani. Dragon inova shato inocounter God the creator himself, God the Father. Chikara chikaunta God the Son. Then mweya wetsvina muprofita wenhema achikaunta God the Holy Spirit. Vhesi yobva yatiyo, pamazuva ekupedzisira the spirit of Elijah shall come upon the saints. Vachabata basa zvinotyisa, kunyange zvakaruma zvakadaro. Then the devil again ari kuti in the last days I shall pull upon those who must quarrel as the Christians. Nichadira mweya wangu wakaipa pamusoro pawo, the spirit of Pentecostalism. Jesu anotiye, handikusiyi muri mega, ndokusiyai mune mweya mutsvene. Satani anoti handikusiyi muri mega, ndinokusiyai muine madhimoni nemweya yetsvina. Ndopatimira, ndopatiri pana chapter 16 verse number 13. Pamazuva ekupedzisira ndopatakasika ipapa. Mira unzwe tichidumura, verenga tinzochitsika nayo. Verse 14. Eka Nokuti ndiyo mweya yakaipa inoita zviratidzo. Inoenda kumadziro yose. Mira ipapo, mweya iyi vana vaMwari isati yaenda kuna Sirioro, ndo inoenda kuAmerica, ndo inoenda kuRussia, ndo inoenda Dubai. Haisi mweya yekutamba nayo, haina respect yemapoliticians. Mweya iyi zvino mai mwana ukaona ichigona kundopinda muRussia, wati mo kwasabhuku vekwenyu, ndomwe yakaipa inenge ichikomandwa. Command center yacho iri kuhell, kuna God the dragon, God the beast, and God the false prophets. Vakatarisa ichiita basa. Chimboendaika unongondotora hwani, kana watogwa unokasira kuuya kuno, mama pindai makadai, iwe pinda nepapa, iwe pinda nepapa. Verenga mweya verse number 14 unzwe. Nokuti ndiyo mweya inoita zviratidzo. Yakaipa inoita zviratidzo. Inoenda kumadziro enyika yose, guru raMwari wemasimba ose. Izvi zviri kuitika izvi silently, uyezve zvisingaoneki. Paya pamunoti pane mhepo dzapfuura, ndozvamemuchireva izvi. Saka mweya iyi inoenda ichindorikruta, ichindotora majaya akatogwa, hachina have kuchata neopposite sex, akuda kuchata nerimwe jaya. Ndo basa remweya iyi.
Ndomweya inoti pane vakachata vane 30 years vari mumarriage, baba vanongomuka vakapanduka, woona sokuti mukadzi wavo wachembera, asi vari vezera rimwe. Woona munhu ane zera nemwana wake last born, woona sokuti ndiye akanaka kudarika mai. Amen. Basa remweya ndiyo mweya yauya pazuva ranhasi, yamunoti mweya yemanjuzu, inouya iri elevated, ine mazita ari nane, dhimoni mai mwana. Mweya yemanjuzu, vasikana vachina have kuroorwa vanoona zviri nane kuita mwana ari ega asina murume. That is the power of the evil spirits. Mwari wakaona kuti hazvina kunaka mai kuti mugare mega. He is the creator, not only the creator even of the devil. Ndiye akamusika. Iwo unonzwa sokuti unongoona uri muchikwata chevanhu vanoataka marriage. Shamwari dzako dzose dzinoataka marriage zvoita sokuti ndo zviri mufashion. Mweya yakaipa iri kurecruita. Verenga verse number 14. Saka yamultiplya manje. Endai one more. Umwana mwandotora wake. Verenga verse. Kuti ndiyo mweya inoita zviratidzo. Inoenda kunyika yose. Kuvakukurwa kwezuva guru kwemasimba ose. Very swift. Pane vari kuuya ipapa, pane manesi aripo, pane vari kuuya ipapa, pane maticha aripo, pane vari kuuya ipapa, pane masabhuku aripo, pane vari kuuya ipapa, pane mapoliticians aripo, vakomana vakadzidza varipo, maloya aripo, mapilots aripo, maarmy generals aripo ipapa, maministers nemaarmy commanders aripo, masuperpower enyika ino varipo, the richest individuals of this planet Earth varipo ipapa. No respect. Ndiri kuparidza kudai yakarembera mumitumbi mweya yetsvina. Imwe yacho iri kutozerezera ichiti anopenga. Kamwe kakurara kamunoita idhimoni mai mwana. Regai ndikuudzei, sei panhamo musingarari muchiimba nziyo dzisiri doctrine racho rakarasika futi. Famba iwe, famba iwe. Harari musaada, asi kumisa pavhangeri anorara. The power of the evil spirits. Unozwa chimbobhekana kubata bhaibheri asi wakauya naro. Perfume unodresa asi bhaibheri unotaura kutokanda mukona mutendi mukona haunei naro. Mweya unoda asi nyama haina simba. Hama dzinodiwa kana tichitaura zvechitendero chechisabata hachisi chembwendi, chinoda vanouya madhirezi nemabhurugwa vana vaMwari vanoti no retreat, no surrender, backwards ever, forward ever. Hatidzoki tinoenda. Zvinemi kungonzi ng'eng'enu muchechi motatiza. Chapindiri pazimunya, ane pazimunya ane makuhwa. Satani ndo basa rake iroro. Usabi sanitizer Satan. Gara pane makuhwa ipapo. Simba raMukristu riri pamabvi, simba rehove riri mumvura. Mwari vanhu venyu vatanga kunditaura, asi ndinoziva Satani anoda kuti ndibve pano. Manje ndini superintendent, handisi kuzobva kusvika denga nenyika zvipfuura. Amen. Anotoziva weakness yenyu ndeyekuyema pachechi. Saka anongouya ongokwenya nemadhimoni ake. Zvimwe zvese hamuiti, hamusi mhombwe chegumi munobvisa, asi anoziva kuti tikaita makuhwa hamugaripo pachechi. Every Sabbath unopinda kombi uchibva pazimunya uchienda kuMutare Central. Wasvika ikoko unoona madhimoni akakumirira. Zvonzi mai ava munoziva kwavanobva, vanobva kwazimunya kusiya machechi ese achiuya panapa. Vari kumonitwa negodhead yekukingdom yaSatani. Unoona mesi iripo, rambai makamira vanhu vaMwari. Ndoziva kuti mose mune utano hwokuti mumire, handiti? Amen. Chimbouyai 1 2 3 uyai pano. 1 2 3 uyai. Tombokuchinjai. Inda pana Revelation chapter 14 verse number 6 na 7.
uone kuti Satani aikaunda chipa. Verenga munhu waMwari. Verse 6. Eka. Zvinondakaona mutumwa achiburuka pakati pedenga. Aiburuka man. How latest thou? Zvinondakaona mutumwa achiburuka pakati pedenga. Buruka pakati pedenga. Anevhangeri kuti aiparadzire vanogara panyika nemarudzi ose nendudzi dzose nevanhu vose atina zikuru isai Mwari mumurumbidzei nokuti nguva yake yokutonga yasvika namatai iye wakasika denga nenyika negungwa namatsime emvura. Mira ipapo. Antu akaona mweya yetsvina mitatu. Johana akaona ngirozi nhatu. Ngirozi nhatu idzi ndo dzaikaundiwa naSatani. Mwari paakatuma 3 angels, Trinity Godhead ichituma 3 angels, Satani akatumawo 3 angels zichindokaunda. But munonzwa manje message yengirozi yekutanga, ityai Mwari mumurumbidze nokuti nguva yake yekutonga yasvika. Namatai iye wakasika denga nenyika negungwa nematsime emvura. Kwete kunamata wivhi yako, kwete kunamata tsiye dzakadamburwa. Pastor Nari vanobva vatiwo, don't make it shine but let it shine. Chirungu ichi. Usaita kuti zvipenye asi rega zvipenye. Ikona akadzi vari kuenda America uko kundodamburwa nyama dzose idzi, vachidamburwa kusiya zviuno zvakaita semugogoda kudai, vari kundodamburwa. Don't make it shine but let it shine. Vanhu vanotambura nevamwe vasinganzwi maziso, unoona vapfekawo maboniboni yayo. Ameno zvinongoitika. Vanhu vaMwari tiri pamazuva ekupedzisira. Fear God and give him glory, for his hour of judgment has come. Amen. Namatai. Amen. Kwanza munhu achivhaira neHonda Fit kudai, wakaipuirwa kuti vhangeri riende mberi. Amen. Munhu anosvika pachechi asati ava nemota, aisvika pachechi otanga sabhasku nevamwe. Paakaita mota anouya amwe apa sabhasku neHonda Fit achi ndimai vavo vakaita sokuti havasi kuona, vachiita push and pull drive. Tazari pa next newe yava nguva yekunamata Mwari. Musaita BP sina basa nokuti Satani ari pabasa. Ngirozi yechitu yakati yechiti kuti uya kunomvanamu. Verenga. Verse 8. Eka. Ipapo mumwe mutumwa akatevera achiti, Wechitu wakatevera achiti, rava Bhabhironi. ndoda kuti mudzione ngirozi idzi. Yekutanga yekuna Satani yakabuda mumuromo weshato. Masvibataka. Then yekutanga kuna Mwari ngirozi iri kuti namatai iye. Muri kuona kuti inotaridza kuti iri kutumwa naMwari. Namatai iye iri kubudisa identity yewaituma. Namatai iye akasika iri kuadresa kuti namatai akasika denga nenyika. Muri kuona Mwari yanamba 8 wona zvairi kutaura. Verenga inoti kudini. Ipapo mumwe mutumwa wakatevera akati, rava Bhabhironi, guta guru rakamisa maruzuva yekukara kuupombwe hwaro. Muri kuona Mwari, kuna Satani kweyechitu yakabuda muchikara. Chikara chinova muridzi weBhabhironi. Saka Jesu apa ari kuti budai mariri vanhu vangu Bhabhironi. Yechitatu inokaunda muprofita wenhema. Verse number 9 inoti kuti ipapo mumwe mutumwa wechitatu wakatevera akati neziguru, kana munhu akanamata chikara nomufananidzo wako. Dira munhu waMwari, ivhesi inotapirai iri kusamaraiza meseji yengirozi nhatu dzadhiabhorosi dzakabuda mumuromo weshato nechikara nemuprofita wenhema. Iri kunyora judgment, iri kupa jaji kana munhu akanamata chikara. Verenga.
kana munhu akanamata chikara nemufananidzo wacho nokugamuchira chiratidzo pauma yake kana paruoko rwake rwerudyi naiye utano kutsamwa kwaMwari yakadurwa isina kuvhenganiswa mumukombe wehasha dzake. uchatambudzwa mumwoto nosuferi pamberi pake judgment iyo verenga napamberi pegwayana utsi hwekutambudzika kwavo kuchapira nemufananidzo wacho ivo vanonamata chikara nemufananidzo wacho nounogamuchira chiratidzo chezita racho verenga ndipo pane kusungirirwa kwavatsvene vanochengeta mirayiro yaMwari nokutenda kwaJesu. mira ipapo mugore resocial media, mugore rewhatsapp generation, mugore refacebook, mugore inonzi vanogadzira content pasocial media, ipapo ndo pane kutsungirira kwevatsvene. mugore rinodhakiswa marriage, dauzvishandira ndosaka uchiramba uchifoira because brand dzako dzaka Mwari asi mukomana wakumba kwenyu haitiswi. Hendaita zvinhu zvangu, ndangaita zvinhu zvangu zvevarume zvinonetsa. Ungati akamboita murume. Zvarume zvinonetsa. Vamwe vacho vanoti zvinonetsa vanonzwa mai vavo vachitaura nehama dzavo pafoni, baba vasipo. Vana baba munotaugwa, mune mazita amakapiwa anozikamwa namai nevana. Ana hama kuno ukana noti hama yangu ari kunyeperai. Ndakambosenza paheadlands apo. Chibata headlands unobata kwaTsikada nekwachikore nekumayoko. Zvino vaizouya vakomana vemalaria control nezimotaraura rakanyorwa kunzi malaria control, vachideedzera kuti musi wa6 mubvise zvinhu zvenyu mudzimba, tiri kuuya kuzofirita. Avadeedzeri ka2 vanogodeedzera ka1. Sabhuku voudza vanhu nekumadhibho, vanhu voudzwa nekuzvikoro, vana voudzwa nemundoudza vabereki vemalaria control vari kuuya kuzofirita. Zvino musi wa6 kana wasvika havachadaidziri, vanogodzika vakananga mudzimba vachifirita. Kana usina kubvisa mabhaketi echimukuyu vanongofirita chete, usina kubvisa chikafu vanongofirita hembe vachingofirita. Zvino chadoka nachinuo naMbada vakomana vemalaria control vakauya pahillside kuzofirita. Makaudzwa kunzi meeting iri kutanga, kana usina kubvisa madomasi, usina kubvisa tunyamanyama twako nehembe dzako dzakachena, vakomana vari kufirita. Havasi kumbota excuse munhu waMwari. Amen. Majoki anofanira kudzokera vava vanhu vatsvene kuchechi uko. Amen. Varoyi vari pano vanofanira kudzokera vava varoyi vava Jesu nokusingaperi. Amen. We are sick and tired nevanhu vanoita semadhongi ekumasvingo anoperekedza mombe kudhibha. Iwo kana asvika kudhibha woenda pasaidi, obva kudhibha wasvika kumba ndo anotanga kudeedzera tadhibha. Iwo asina kudhibha. Tiri kuda mombe dzidhibhe pakembi meeting inoi. Amen. Pane vanhu vanozvidza maspiritual giants kana pachechi. Tazvikukonsautwa kudai mairiti aripo, chimbotangai mambonzwa vaMbada kuti vanoti kudii. Chidhiragoni chiri muchechi. Garai pasi vanhu vaMwari mese. God bless you. Ukandoiverenga pakupedzisira kwechapter 16 ya 13 ya idi kune panonzi pane kutsungirira kuva pasasapo. Inonzi vanhu vese vamaona vachiunganidzwa vaya nemadhimoni, hanzi vari kuunganidzirwa panzvimbo inonzi Armageddon nechiHebheru, mufudze wenyika. Kungopasa BA chishona paUZ. Munhu achatodi kutumwa nababa namai pamba. Wanzi asikana ekuUZ vakauya, mai ndo anototema bora, ndo achakuya dovi, ndo anoita zvese. Iye ari memo machi ari pa YouTube nepa TikTok.
B enchishona akutodza mai muriwo unofana kubikwa mumba. Kitchen ndeya mai, haisiye mwana. Sodzo ya kitchen iri pana mai. Muri kuunganidzwa panzvimbo yeArmageddon. Ndopa muri kuunganidzwa ipapo. Mweshina indaka kuna ningi munhu waMwari. Ida pana Matthew chapter 24 verse number 25 wozodungudza neverse number 24 wodungudza ne25. Verenga ipapo tipedze. Chapter 24 verse. Kaya Matthew. Nokuti vachamuka vaKristu venhema navaprofita venhema vavaratidza zviratidzo zvikuru nezvinoshamisa kuti kana kubvira watsaurwa tsanangurwavo. Verse number 25. Tarirai ndagara ndakuudzai. Dzogorora ipapo. Tarirai ndagara ndakuudzai. Dzogorora ipapo. Tarirai ndagara ndakuudzai. Yako verse what hillside can be meeting. Tarirai ndagara ndakuudzai. Hillside can be meeting. Tarirai ndagara ndakuudzai. Dzogorora ipapo. Hillside can be meeting. Tarirai ndagara ndakuudzai. Dzogorora ipapo. Hillside can be meeting. Tarirai ndagara ndakuudzai. Ukandoverenga pamharidzo yaJesu iyi verse number 24 ndoyega yakanzi tarirai ndagara ndakuudzai. Munoziva kuti vamwe muchechi inoi Pastor Mbada vangogarira kuti ichechi yemadzibaba, asi kavoda zvokuporeswa nekudzingwa kwemadhimoni vanoenda kumasoyo. Muchechi muno tine vanhu vane uniform yedhoka, vane uniform zvewhite yekumasoyo imo muno. I've been around for quite some time. Ini rangu basa ka kuchechi. Ime handi munomboenda kundoita makapenda nekundotengesa musakubvamu. Pane muchitengesa paya ine ndiri kubasa kuchechi. Zvandiri kukuudzai izvi zviri muchechi muno. Tarirai ndagara ndakuudzai. Muchechi muno mune vanhu vane mutimwi. Shinda dziya dziri mushuno. Very good madumwa muchechi muno. Muchechi muno mune munhu ane handbag ine matombo izvozvo. Muri kuunganidzwa panzvimbo inodzara Armageddon nemadhimoni aya. Muri kurikurutwa mai mwana. Ende vhesi haisi kuramba kuti vaprofita venyu havavoni. Hanzi vhesi iri kutoti vachaita zviratidzo zvikuru nezvinoshamisa. Venyu imimika vari kungokuta kuti uite $5 umu. Asi havasati vaita zvikuru nezvinoshamisa. Kuchauya vachati vhumba ibva apa uende kumazowe. Vanhu vachidhiraivha vachienda kuvhumba kumazowe. Iwe uri kuvhunduka uyu anokuti bhutsu dzako hadzikwane ndoda kuti dzikwane. Anokuti tora shisha isampoketi yobuda ri passport wovhunduka. Aprofita venhema bhaibheri harisi kuramba, bati vanhu vaMwari vanomhanyira, hanzi dzinomhanyira kwadzinorohwa matumbu. Mwari ngaavongwe neCamp Meeting 2025 unopera pfuma bati yanga isati yapera uya kuna Jesu. Vakamukunda neropa regwayana neshoko rekupupura kwawo. Vanhu vari kundorova makuva kumisha uku. Kune service vachienda kumanyaradzo. Endai hakuna nokumisai. Church board hasi yeMwari unogona kudzvenga church board but uri kuunganidzwa panzvimbo inodzara Armageddon. Takabva kwese kwekuvhima vanhu kuyakwe. Ene church board mazuva ano ari kuregerera mai mwana. Kurizena kwako haisiyo reason yekuti uchaponeswa. Mwari hasi mukomana webasa wakumba kwenyu. Akayeperwa. Unopoda kumeso kupoda kusara kotsemuka nezuva. Zvino chinhu chese chiri artificial mai mwanaka chinopedzisira chakuexposa. Unongoona muzvigunwe unoona muzvigunwe mumajoini ezvigumo makasviba. Totoziva kuti fesi haisi yekubarwa iyi. Nemuhuro mai mwana nemumabvi gunwe zvikabuda mubhutsu unotiza iwe.
ndachikuonai Saturday college mai mwana dada nezvauri ukaverenga Solomon anobva ati dark and lovely, fearfully and wonderfully made. Muri kupuwa pressure nemadhimoni achiunganidza vanhu panzvimbo inodzara Magidhoni. Ngatimboduhumura vaprofita inda pana first vakorinde chapter 3 verse number 11 wozobata chapter 2 yacho ipapo verse number 11 manye ipapo panapa pasamubada panapa takaunganidza masowo ega ipo panapa vamwe vanototeza chechi musi wesabata manheru hakusi kurongekaba kuda kundobata sowo nemusi wesandi okuzivai ende unosangana navo kudai so vakapfeka gemenzi rewaiti riya haumuzivi anenge ane dhuku zvakare ombondoshandirwa oita zveupenyu hwake endai ikoko munorohwa mari mai mwana ise tiri kuno ana baba mutsa venyu vana ndo vanorara vachivhumuka nokuti mandopiwa fuma yaSatani mapuwa mabooster aSatani vedu isu vanorara kusvika mangwana vanomutswa neshiri vedu kumutswa nemakwenhure nenjiva chimutsa mwana anomukashama ngai anomutswa nezuva richirova nepazuva richirova nepahwindo kudai mwana wamufundisi ungandidii mwana akanaka mai mwana iwa urari zvichivhumuka unopesera vatora mubedroom mavo urara navo mubedroom ndorumwa mbuya wanzwa mudzimu unoyera vanoimba mudzimu unoyera but vane matombo ari muhandbag vana vayarari wakachengeta booster radiabolos. You know how do the evil spirits operate? Ndaona pane booster reEconet pagoma saka vose vane mafoni eEconet anotanga kubata network nekuti pane booster saka ukandotora dombo nemvura dzamunoti dzemuteuro neshinda dzakanatswa wabata booster radiabolos. Saka varoi vari pano kana vofamba manheru manje vachiflya vari padenga apo panenge pane lighthouse chibhikoni chinoti tiri pano matombo aya ndio anosenda signal vana vovhumuka panosvika pamba papasta chinuwo panenge pana Gabriel mai mwana achidiritsa futi wobva varipeila eka mai mwana handisi kuudza drama ka chimbofunga kuti nemashaudhiri andinoita Satani but nanhasi vana vangu havarari vachivhumuka neni wacho handivhumuki iwo hautuki Satani chako kungotora matombo esa muhandbag but haurari wombofona sekuru zvinhu zvamandipa mati hachisi chikwambo ichechi iwe handidi mwende hachisi chikwambo icho handiti watinoda mari sekuru zvichanyarara don't worry unenge wangopuwa chikonye chechingofema chideyoso chikonye chifema zviripo panapo sport tinotsvaka vane makonye nhasi unochesa waponese verenga vhesi nokuti munhu ndoupiko unoziva zvomunhu anoziva zvomunhu asi mweya munhu uri maari ipapo bira ipapo ukaona muprofita anoti uri kuroyiwa navamwene munhu iyeye ari kuziva zvomunhu nokuti ane mweya womunhu. Vaprofita venyu vese hapana anopoti inda andotendeuka Jesu akuda kuuya vanongokuudza zvevanhu relationship yavo newe iri horizontal hapana chiri vertical. Munhu ndeupiko verenga saizvozvo hakuna munhu unoziva zvamwari asi mweya wamwari. Come on, zvino isu hatina kugamuchira mweya wenyika iti zvino isu vana pasta chinuwo ipapo nana mpada verenga vanzwi vanavo zvino isu wana pasta chinuwo nana pasta mbwana nana chadoka hatina kugamuchira mweya wenyika. Come on, asi mweya wakabva kuna Mwari wakabva kuna Mwari kuti aiwe maniwa izvo hedu naMwari kopiwa hedu naMwari. Nokwira bhazi unobuda wachipinge kana wasvika ikoko usati wapinda wasati vakurova mari tanga wavhunza kuti imi muchararama nekusingapereri. Vakati ndichafa kana nguva yakwana ibva apa hana upenyu munhu iyeye hana upenyu. Inda pane mweya yacho
nokuti hakuna mumwe akaronga dzimwe nheyo asi izvo dzakarongwa kare. Haleluya. Jesu Kristu kana pasi munhu waMwari. Jesu hanyepi. He is the same yesterday, today and forevermore. Hakuna acharonga dzimwe nheyo. Even muprofita akauya nesowe rakaita sei abvumidzwe kutanga chechi. Imi vaida akatanga chechi vana Dhaniwa pana chapter 6 yaDhani paakabuda mugomba reshumba. Aida akatanga Lions Den Ministries asi achibudamo akati hakuna acharonga dzimwe nheyo kusara kwedzakarongwa kare. Shumba dzaita minana asi ndinodzokera panheyo dzakarongwa kare. Vana Elijah vaida vakatanga church pana chapter 18 pati vachibva paMount Carmel havana kutanga church inonzi Mount Carmel experience. Vakati kunyange ndaura vaprofita vaBhaari hakuna acharonga dzimwe nheyo kusara kwedzakarongwa kare. Chapter 3 Exodus aida akatanga chechi mkomana Mosi aona gwenzi richipfuta rainzi Burning Bush Ministries. But kunyange zvakadaro wakanzi ndichava wandichava zvikanzi oh yes Lord hakuna acharonga dzimwe nheyo. Amen. Iwe ngodya sadza nematemba wotonzi yatange chechi pana hakuna acharonga dzimwe nheyo. Pastors akati chaita sei akomana wangu wayachimbouyei wakangwarira waya uyai vambobva panapo 2 inda pana Mapsarema 34 verse number 7. Mira pa munhu waMwari kuda Jehovha angakuitira nyasha. Uya pa Mwari uda kuti umira wakadai so usamubata mukomana munhu waMwari iwe ringirosi ndizvo unenge wakamushirita saizvozvo. Uyu mukomana uyu akashiritwa nengirosi asi haasi kuona ngirosi yakamushirita. Ndozvandakaitwa ndakamira pano. Satani ari kusotewa nevaroyi vari pano asi havana zvavangandiita nokuti kune divine power behind my back. Mwari watinonamata hasi wokutamba naye. Hatitauri zvimadhirama tinotaura zviri kutoitika in the now and even this minute. Amen. Verenga munhu waMwari. Verse 7. Eka mutumwa waJehovha unokomberedza vanomutya nokuvarwira. Mira munhu waMwari uyo tumwa waJehovha. As long uri muurongwa hwaMwari Mwari anoasaina mutumwa wake anokupoteredza mai mwana anokupoteredza. Saka uyu munhu waMwari uyu iwe ndida kuti ungofamba kana ukada kundogarapo wosumuka uchingoita zvaunoita uone kuti anenge achingwe as long uri munhu waMwari. Verenga vhesi munhu waMwari. mutumwa waJehovha unokomberedza vanomutya nekuvarwira. Verenga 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 munhu waMwari. mutumwa waJehovha unokomberedza vanomutya nekuvarwira. Mira ipapo. Kakupoteredzwa aka kachagodora Satani. Amen. Wani monga auye mukomana kanobva kagodora Satani. Uya munhu waMwari siya bhaibheri rako ipapo. Kunogarwa meeting kunoku zvakaitwa pana Job. Zvonzi maona muchindo hatimuvingei muripo sanga raMwari. Saka damo unoita zvaMwari damo unotendeuka pakutadza kwako damo Satani anogodoka damo Mwari anotuma mwe mutumwa raMwari. Amen. Saka iwe unongoti soda kupinda iwe unenge uchingoshirita mubati uyu usaita zvenharo usazotuma ona Satani chaiye. Iwe unongotadza kuti uda kupinda chete ndizvoka munhu waMwari trai kuda kupinda iwe uchishirita. Verenga munhu mutumwa waJehovha unokomberedza vanomutya nokuvarwira. Mutumwa waJehovha unokomberedza vanomutya nokuvarwira. Mirai vanhu vaMwari. Mwari akaona hondo yacho yanyanya anotumwe mutumwa uya kuno mukomana ndiani akangwarira kasira uya kuno mutumwa waJehovha unouya umwe kana apa vavafundisi maja vavafundisi komberedzai muri 2 uya mumudhaiwa disturb uyu bosi asi kukuonai
anoita uyu munhu waMwari. Iye mukaona uya kusaitira muri munomudzurira achiti akagara akaita yaanoita, verenga nemhaka yevawedzerwa, nokuti pane mutumwa wadhiabhorosi. Mutumwa waJehovha unokomberedza vanomuka nekuvarwira. Mutumwa waJehovha unokomberedza vanomuka nekuvarwira. Ungamudima mwana. Amen. Avo vana vemunhuyo avarari vachivhumuka. Amen. Arova nemukadzi uyu. Amen. Ana small house uyu. Uyo mukomana uyu. Hana uyu. Uyu adhaku uyu. Atambisunuka mubhawa uyu. Amen. Haindi kundobheja chindege uyu mukomana uyu. Amen. Uyu mukomana uyu haimbi nziyo zisina basa uyu. Amen. Uyu hatuki vanhu pasocial media uyu. Amen. Uyu akapedza kuroora uyu. Hanetsani nanatezvara uyu. Amen. Uyu hana mwana asingazikanwi mumba. Haneti maDNA uyu. Amen. Mai vanenge vari panapo, asi mwana number 6 vanotoziva kuti haasi wemumba munomu. And tiri kutombonyumwa nebehavior yemwana kuti uyu haasi save mhanu uyu, izvo muna madyira panze mumba uyu. Vana mai kwatakananga kwakaipa. Ukaverenga Spirit of Prophecy inoti vamwe vachareurura nezvivi zveumhandara. Garai pasi vakomana. Vafundisi yatinamati. Masikati ano daudeedza mapoka, dakutanga nevana mayuthi vakomana nevasikana vanoti pastor, kwatakananga kana Jehovha akasatichengesa kwakaipa. Nausi uno munhu wese ari kutuka marriage, kana iwe wakutoona sekuti marriage iri useless. Vanhu vese vari kukutuka kana usingadhonzi mbanje nemadrugs, nokuti zvaamufashion imbanje nemadrugs. Zvaamufashion kuinda mumarriage usati uchiri virgin. Zvaamufashion. Zvaamufashion kuita mukomana wekuchikoro woita sugar daddy inokuti pamari mablessa, une hierarchy yavo kudai, kuita padhoki yevakomana. Vamwe zvidhakwa vari panapa. Vana mai munoti vana vedu vari muchechi, regai ndikuudzei mufundisi wenyu, vabereki vashoma vasara nevana mumaoko. Faneka vari kuenda paZambia apa, ndigare ndakuudzai pakaipa. Vana vari kuhura kwete zvokutamba vari patouchline paZambia apa. Iwe unenge uchiti vhairira ari kuita nursing kuZambia. Wangu anenge ari papa paari kuinda achidzoka kumba apa. Achidzoka kumba waswera sei, kako kari kufona kuri sei, uchitumisira mari, uchisponsa maevil habits emwana wako. Tenzi tinokumbira mutsa. Pamakazviita mai nababa, maizviita muchiita kufadza mwana, muchiita responsibility yenyu, but kabanga zopota zotambwa kuseri. Mayuthi akadero famba muchiya kunomberi, kasirai. Unodhakwa dzimwe nguva, unosvitamba nje dzimwe nguva, hautereri vabereki, haudini, takauya kukembi kuzoponeswa. Asi uri uda kugara nemufaro. Kauda kugara nemufaro, viga upenyu hwako muna Jesu. Mutumwa waJehovha unopoteredza vanomutya nekuvarwira. Kasirai kufamba muchiuya. Handina nguva, handinyengereri munhu waMwari. Nesuwo taiva takadaro, asi Mwari akatiitira nyasha. Yakapera nguva yekunyengerera vabereki namatirai vana venyu masilent prayer kuti inga wababa Georgina asumuka, ko wangu akagarirei. Vafundisi yamuchingamidze vana, mirai apa vana. Nharo dzaMwari. Vana ava, they are God's argument in this generation. Satan achida kuvhairira Mwari kuti hakuchina pamutare. Mwari anoti mira uone pakembi meeting yepa U-site up. Ndinavo vanosumuka ini. Vari kuuya kuna Jesu vafana. Vamwe vari kuuya nemadreads. Vamwe vari kuuya akapfeka magirasi. Vachimodhela vachiuya kuna Jesu. We have decided to follow Jesus full time and over time. Ramangwana redu mumaoko aMwari. Vari kudeclare toda kumira naMwari pane zvaakataura muchato tinomuda isusu. Hatingaroorani vakadzi nevakadzi. Hatingaroorani varume nevarume. Unozwa mazuva ano ukaona mwana wako mukomana achifamba nemusikana unonzwa kunyemwerera, kunzwa kufara kuti at least ka ari attracted ku opposite sex.
kuuya kuna Jesu. Vamwe vakapfeka majakets, vamwe vari mumatracksuit, vamwe vakapfeka mateki anodhura, vamwe vane madreads, vamwe vane maglasi, variety vachiuya kuna Jesu. Wako wasara akagara. Unofanira kufasta. Usandomubvunza akamadzokera. Asi ndondofasta kuti Mwari, ko ini ndaita sei? Vevamwe vasumuka. Beta kuti atadze kuponeswa, asi at least hana yake yarova uya kunomberi. Vana mireku. Swederai kuti nyu vana meso. Apari kuvabereka. Toda vabereki. Vanoti pastor. Zvinopota zvimbodaro. Ndatopedza pachikuru. Zvinopota zvitombo zvamataura zvese zvinopota zvitombodaro zveshuwa. Asi Mwari ngaandiitire nyasha. Manheru tiri kuisa moto apo. Patichapedza service unonge uchikanda zvinhu zvako imomo. Wakanyarara, tichanamata ka1 time yeservice. Pastor Mkwada achipedza kuparidza, tichanamata ka1. Unonge uya Nicodemusly zvichibika, tiripo takagara uchikanda, kauya kuti namate futi tonamata, asi hatikubvunzi kuti chii. Imwe behavior iri kuitwa nevana zvinokonzerwa nezviri kuitwa nevabereki muchivandi. Vana vanotora kuroorwa, asi imi ndimi munovatsvakira madhara imimi. Uri kuda kukompensata zvakashotera pamazuva eumhandara hwako neujaya hwako pamwana. Regai dzive shiri mazaya ana muto. Imi makatorovera zvakavharana. Kwa upenyu hwenyu hwakuvarira zuva rogara makomo muupenyu hwenyu. But havari kubudawo. Izuva riri kubuda iri. Regai vana vave vana. Imi ndimi muri kukanganisa vana imi. Ikono makandotora zvamakandotora kuchipingo. Vana havasi kuziva. After 10 years vana vachatanga kufa. Aiwaka, Satani haisi shamwari yako. Anofamba newe so uchifuma. Kana akuda kusiya wakanda mugomba, obva ajamba oenda. Osara uchibori mugomba umu. Abereki vose, pastor Mwari ngaandiitire nyasha. Nevamwe vanofunga kuti vanhu kwavo, muchechi tine problem nezvimwe zvimadhara, machechi board haaperi nenharo. Mira ipapo, gore rakati, hatisi mugore rakati, tiri muna 2025, chechi inofanira kuenda mberi, usipo uripo, chechi yaMwari ichaenda mberi, vana Stunduvheti vakaisiya, chareketa soyoda kunyura, usainzwira tsitsi chechi yaMwari, ichaenda, and this ship is homeward bound. Sainzwira tsitsi, ine muridzi chechi. Tikatobuda isu, zvinhu hazvifambi, zvinofamba. Ifa kaone kuti chechi inovhare. Ukaona munhu anangana nespirit of prophecy kudai, unofunga kuti iye pachake munin'ina waElen G. White. Zvimwe sirai vafundisi. Tine vanhu vada kuzvidza vafundisi vari maerita. Mune mufundisi 1 mudistrict. Afundisi amuri kutipa mazuva ano, hamusi kupiwa nevanhu, ndiMwari ari kukupai. Saka kana uchiramba vafundisi, uri kusaboteja Mwari nemisheni yake. Seya zvakadaro, touch not the anointed ones. Una munhu achidikitira achifambira nyaya dzemufundisi, achidikitira gore rino anobuda chete, gore rino anobuda chete, gore rino anobuda chete. Munhu wauri kufambira ari kuchengetwa nengirozi. Chengetwa nengirozi. Kana aita achitema anakiitira iwe, munamatire kuti Mwari onai zvoita vanhu venyu. Ndiri kutokuudzai, musazoti hamuna kutauriwa kana Mwari oita zvinhu zvake. Nhoroondo yese hapana munhu akarwisa nevana vasina chavanoziva, vakaseka Elisha vakarumwa nemapere vakaenda. Vari innocent. Vacho vanofanira kuyaumira pana. Musanzira chechi yaMwari tsitsi. Mugore ra18, tongoti mugore ra1900, chechi yakanga yavapoka. Isu tese takanga tisipo panapa. Kana ari panofunga kuti mugore ra1980, ra2080, timuna 2025 ka? 2090 anoti ndiye ndiri pasi mudzero woko pana. Asi chechi inenge iripo kana Jesu achinonoka kuuya. Inenge iripo chechi. Saka kana tatambidzwa chitanda, ngatitambidzei generation inotevera. In the same manner yatakatambidzwa, musadzidzisa vana kutuka vafundisi.
chitaura vafundisi mudzimba dzenyu, mufundisi haiti akazodai, akazodai, vana vakaterera. Chimwana chiya pachinoita erita, mumbocherechedza maerita madhara ane nharo muchechi, muone mukadzi wacho nevana semufanana. Vaumana handiregerere nguva yakwana siregai ndipoparidza apa. Chakaita kuti mailoti tereresai, mailoti havana kuita churu chemunyu vachibva muSodhoma, vakaita churu chemunyu vaakubva pabhodha vaakuenda kuZoari. Asi mutumwa akanga atitizira kugomo, baba akati kwete, handitiziri kugomo, madei kuti nditizire pakaguta apa. Saka baba vaita nharo naMwari, mai nevana vakaterera. Vakabva muSodhoma zvakanaka, zvikanzi chetiza neupenyu hwako pabhodha, zvikanzi handingaiti kugomo, madei kuti nditizire kagutaka kadiki zvako. Zvikanzi chienda ikoko hatingaiti chinhu, asi da kuti utizire kugomo, vachingoti fambe fambe, mai ndobva vati saka Mwari anotisika naye nharo ka, ndobva vacheuka churu chemunyu. Vachindosvika muguta riya rakachizwana baba, vana vose vakudhakwa tototo. Dzimara vaendazve kugomo riya, baba vakandodhakiswa nevana, vakarara nevana. Vana vakabata mimba vari vaviri, pakabarwa rudzi rwemaMoabhi nemaAmorites, rudzi rwakatukwa nekusingaperi. Nekuda kwababa vanoita nharo naMwari. Itai zveerita chechifamba, handidi kuita erita. Kone ndamboita backbench, uchibhenjerei bheki. Chimwe chinonzi kunamata kubvuma basa rawapiwa nechechi. Vana baba userere maifamba emuzviya. Kasirai, fambai tira kunamatira nezita raJesu. Vese vakauya kuSavata pa2025 Kembi meeting. Pastor Mwari ngandiitire nyasha. Pane zvese zvamataura changu chiripo. Kasirai muuya apa. Vana makamira pana matira abereki venyu mumwoyo. Vanouya apa. Kasirai tira kunamata. Mwari ngandiitire nyasha. Ndakatomboenda kumakuva ini, ndikandoarova. Mwari ngandiitire nyasha. Ini pachangu ndaitofunga kuramba murume izvozvi, nokuti ndane mari. Wane mari kudarika murume, wafunga kuti mari ichaita murume. Uya kuno kuna Jesu. Waita mari mukomana, wakuda kuramba mukadzi, wakuona sokuti mukadzi wako akashata. Ndiyo ndiri kutaura, uya kuno kuna Jesu. Wakuda kutodana na sekretari wekubasa. Tiri kuti Mwari ngaavongwe neKembi meeting ino. Wapotsa, waita upombwe, asi Mwari akuitira nyasha. Mwari akuitira nyasha. Mamwe madhira vari kuita anopisa, but hausati wasungwa iwe. Karamba wakagara uchariona CID after Kembi meeting. Vanavobvunza dhedhi ndianiko? Ishamwari dzadhedhi, uchibvira CID. Ndodzoka manje manje, asi haudzoki. Unomaziva madhira vari kuita. Vanagogonyedza muri kuita pamusoro pevaroora. Muroora akuda kutiza musha. Gare gare washanyira. Regai vakadzi vagare nevarume vavo. Garai kwenyu kuruzevha uko. Ngoti gare gare tisvikewo ndauya, every month ndauya, every vhesi inotiyo, regai vanamira nevari 2. Mara ukomborere vanhu vaMwari. Vanamai zvakamira zvakanaka here mudzimba? Hamusime here munoenda kumasowe? Dzimba dzakapera kuvakwa here? Sei dzisati dzapera kuvakwa kumba uko? Uyai muna Jesu. Sei vana vasingachakufoneri? Sei vana vakabuda mugroup refamily? Hamusime here problem? Uyai kuna Jesu. Mara ukomborere. Mara ukomborere. Vamwe ndevongookera. Umwe asachavhunzwa nemwana kuti kona idheti paya sei musina kusumuka. Vafundisi. Pastor Mkwada, potai nevana pasera. Mundovanamatira vana handei pasera. Tonamatirwa napastor. Itai mwoyo murefu nemweya waMwari. Mwari akukomborerei napastor paseri papa. Pastor Mkwada, fambai nevana. Pastor, uyai pano munamatire vanhu vabereka. Ngatinamatei. Baba wedu vari kudenga namuponesi wedu Jesu, toda kukutendai nekuti muri Mwari. Shoko renyu tariona simba raro. Makataura mukati shoko renyu haringaendi rikadzoka risina chinhu. Tazviona Ishe, tinopupura kubata nekusimba kweshoko renyu. Eonai vana venyu vasimuka. Idi respektai makumbo avo. Havana kunyara kusimukira imi Mwari. Havana kusimukira pastor, havana kusimukira church, nekuti kumba kwamufundisi kunofiwa nokurwariwa. Vasimukira imi Jesu, muponesi wavo. Vaitirewo nyasha, werengai shungu dzekuponeseka dziri pakati pemwoyo yavo. Werengai masteps ewafamba wachiuya kwamuri.
vaitirei nyasha Mwari. Tadzidza pana mapisarema chapter 34 verse 7. Ava vakomberedzei, varwirei, vaitirei zvose zvakanakira shamwari dzenyu. Musavasiya vari vega, vakomborerei. Nokuda kushinga kwavaita kuJehovha, vaponesei. Tinokumbira Mwari kuti pemuchanyora shamwari dzenyu mukati mebhuku tsvene, ava varangariro manyore mazita mukati mebhuku yeupenyu. Musavasiya vari vega, vakomberedzei. Mhuri dzavo ngadzikomborerwe nemi. Kune vasimukira vana vari kunetsa nokuda kwekusimuka kwaita mai kana mbuya kana sekuru. Rangarirai mushanyire mwana ari kure nokuti hakuna rwendo rwakareba kwamuri. Kune vasimukira vari mumajeri. Mwari vangu vakomborere, shanyirai mwana yenu mutaure naye. Kune vasimukira zvavakaita kare. Tinokumbira Mwari kuti mutaure navo, muvadzikinure, muvaitire zvakanaka. Kune vasimukira kuti hatisi kurara zvakanaka. Tinokumbira Mwari kuti muvape hope nekurara kwakanaka. Kuna vasimukira mabhizinesi avo Mwari, idi Jehovha komborerai. Hakuna nhumbu yakachengeterwa gehena, hakuna kuscrap yard. Mese munotida kumambo yokudenga. Mazvita nekutaura kwenyu kukuru, chititendaiwo Mwari, toda kukutendai nokuda kwokubata kwenyu kunoshamisa. Muzita raJesu tonamata nekutenda. Amen. Tichafara apotounza misumbu yesangora Jehova tinenge tapedza basa ra Jehova rekukowa. Tichafara apotounza misumbu yesangora Jehova tinenge tapedza basa ra Jehova rekukowa. Tivate majehova tibure tienonge kumonge waketese ticheke munda uyo wa Jehova sevashandi vanhu vese jekowapiye munda wa Mwari vashande nesimba vaunze visungungusha nekuti yekucheka munda uyo saka basa ra Mwaringo rifambe richifamba. Vanhu vese jekowapiye munda wa Mwari vashande nesimba vaunze visungungusha nekuti yekucheka munda uyo saka basa ra Mwaringo rifambe richifamba. Kuno mufaro kumushaku denga